DJ Holy Vote. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwana munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, content yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, zvamanje ndasangana nevidhio remukuru President Emerson Dambudzo Mnangagwa vaitaura kuti zve-third term izvi maya handisi kutoita izvozvo. Inini ndinotedza bumbiro remutemo wenyika yeZimbabwe nekuti ndini umwe wevamwe vakarinyora. Ndauya neclip rinori panapa, not to tell you what to do or what to feel or what to say or what to think, but ndoti imimi mumbondiudzawo kuti munofungeiwo nemashoko ari kutaurwa nemukuru aya. Wonyora mucomment section kuti mukuru aritaura chokwadi kana kuti mukuru apa ari kutijikisa nyaya apa. Zvakwauri kusarudza kuti chokwadi here kana kuti manyepo. But semaziro edu atinoita mukuru nevanhu vake veZANU-PF kuti tsika yekunyepa aiwa ndo tsika yavo, unhu hwekunyepa ndo unhu hwavo. Hanzi ukanzi maswera sei kana kuti masikati nemunhu weZANU-PF unofanira kutarisa nguva, nekuti vanhu ivavo vanonyepa zvisingaite. Saka tisikatambise nguva toti tiplay the clip tinzwe kuti zvakamira sei uyezve zviri kufamba sei. Mawana ndakataura kuti ini am a constitutionalist. Wakambozviwa? Zvinoreva kuti ndotevedza mutemo nebumbiro remutemo ndinolitevedza chaizvo. Zvakarezve ndini umwe wakarinyora. Saka ava mutavo makuwa navo muchiti kuda shefa vangazowedzera makore aboda handiti. Ndine ndima yangu yandakapiwa nevanhu veZimbabwe, kana yapera kuchaya mazotora ndima dzavowo. Wazviwa? Yes. So this question of having third term does not arise, especially under my watch. No. I'm in my second term and I already know the death rate and which have chigaro nditi wana 2028 ndoenda kumba kopinda wavamwe. So kana kuna vamwe vanokufurira vafurire kuti bodo. Yay! As I already know the date randichapedza basa ndoenda kumba. But the big question right now iri kunetsa mumastreets yavari kubvunzana, even mucomment section vari kutaura kuti saka successor ndiani, achasiyirwa chitsvimbo, achasiyirwa chitanda, achasiyirwa chimuti navaMnangagwa ndiani, kana mashoko avari kutaura aya ari echokwadi. Ndiani? Ko chii chichaitika kuKing Munhu Mutapa?
zviri kufamba sei uye zvakamira sei. Nyaya idzi nyaya hombe idzi dzinongoda kuti nditaure naMutara Whitehead tombonzwawo rutivi rwake kuti anoti chii panyaya iyi nemashoko aya ari kutaurwa navaMnangagwa. Mahwani zvekutodaro. Amen. Isa comment mcomment section. Wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozvionawo sei. Mukuru achasiya here? Kana asiya ndiani achaenda kuma elections 2028? ZANU-PF ichange yakamira here? Ma-strategies ayo ekubirira achange aripo here? Kana kuti ndokunenge kwatoo kudhakwa kweZANU-PF? Ko King munhu mutapa kingdom ichafamba sei uyezve zvichange zvakamira sei? Mahwani aya mazvionera mega, mazvinzwira mega mukuru wenyu wenyika achitaura kuti inini ame constitutionalist ndinotedza bumbiro remutemo wenyika. Ndonyanga ndifamba nayo manje so me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. To it bye for now. Let's meet in the next video. We have no leaders but looter. Zimbabwe corruption is madness. I remain one blow, Mr. Blow, as I blow the corruption. Mutilation for my generation. Hear me now. Shout out to Raspy. We have a mafia government in Zimbabwe. We have no rights in Zimbabwe because the police and them soldiers are corruption. See, we have no ministers in Zimbabwe because they appoint their sons and girlfriends. Mama, corruption. The police is brutal, the military is volatile. See, corruption. Every corruption in Zimbabwe. Hear me now. How can a whole nation with ministers lost 15 billion? Zimbabwe is funny, the diamonds were given to Chinese in exchange for cheese. What about your Zimbabwe? Yeah. Corruption, 3 airplanes went missing. Mugabe and his in-laws and we're dishing. Let's talk about weak, no solar and hospital plus goats. The minister and president lie under oath. They injected Morgan and silenced the revolution. I cry corruption. They paid Nelson and stole the election. The nation left in confusion. Mr. Wamblo, I say it's corruption. Big up to you, one boy. This nation is rotten. We need a revolution. And youth on a mission. Say no to corruption. I'm about to cry now. Prophets and pastors like for cash cars from Wignell. We have fake socialite and ass-licking musicians, you just praiser. Preacher, try more. Walter Magaya and you Pastor Yan. Poverty makes us brainless, calling looters boss and praising corrupt military. Why do journalists fear? Big up Hopewell and bless it. Salute out and Soul TV. What happened to General Solomon? Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget more Blessing Ali. This government mama is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government. Sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. We have a mafia government in Zimbabwe. We have no rights in Zimbabwe because the police and them soldiers were corruption. See, we have no ministers in Zimbabwe because they appoint their sons and girlfriends. Mama, corruption. The police is brutal, the military is volatile. See, corruption.